panguva ino pane madevelopments nemashoko ari kuda panguva ino zvinzi the state house right now akusina kumira zvakanaka. After that audio yalika inoonekwa kunzi vana Fortune Mangwanya panguva ino they are being attacked, and they are being attacked nevanhu vanoonekwa kunzi they are not in the structures, they are just girlfriends. Zvinoexposa kuti aiwa right now the power haisi muma proper structures, but mune vanhu vari kuonekwa kunzi they are in some relationships nematop officials. Ndisandapinda mashoko anobuda panguva ino anoshamisa atiri kuona kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. The State House unobva subscribe or like or turn the bell icon. Ndipinda muzimu aimo buda nyika muchenzi. As the State House remains tight-lipped, and CEO Director General Mangwanya are reportedly shocked and sidelined. Zimbabwe is facing one of its most serious governance crises since the 2017 coup. This time, however, no tanks are visible on the streets. The coup is unfolding between silk sheets and classified files. Tomashika rubuda panguva ino means aiwa Zimbabwe yavo experience another coup, but zvasiyana manje nezvaimboitika kudhara. Panguva ino vakomana vari kurwisana muma silk sheets nemaclassified files, vari kuona kuti information ikutenderera vachiplota aiwa kutsakatika kwevanhu vakasiyana siyana. Right now tichiona kuti most influential generals they are being fired. Takaona aiwa vana Rugeje nevamwe 4 vake over the weekend they were fired nokuda kwekuva aligned ne-move ye-opposite to the 2030 agenda. Panguva ino tichiona information ichibuditsiwa panguva ino ichiataka vana Director General we the CIO vachionekwa kunzi they are blocking zviri kuda kuitiwa kunana Bomshogeza nana Gomwe. Zvinatsoratidza kuti aiwa atori mapower plays ari kuitika in the regime. Panguva ino tichiona kuti these guys they are now being attacked nevanhu vasiri kana kutombozikamwa, vasiri tombori muma official structures. But panguva ino tiri kuona kuti some other people like my Director General vanozikamwa kuti ndo vakuru vema CIO now they are being threatened. Tiona kuti ime girlfriend anouya achikomanda kuti aiwa shandai naye. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section menu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.